boy. Inini makagari awari emurume. But ivo vane choice ye4 or 5. Yeah. Product iyo. Ime unogotenga brown white unobheka zini chini. Ndotogauchiti asi chekubheka zini ndo chinonaka. Same neproduct yamakataura. Yes. Urukanya hakuudze the truth. But anototi asi January nani. Nemi nasi kuziwa mwari. Ini taure nemi. Yes. Vanonamata vane problem. Vanofunga kuti vasvika. But hamusati masvika. Ndati kuchingwa unoona wazoisa tumwe tu ukatenga tu tinokupa hwani chavarungoitira kuchekuti product zvayanyanya kuflata kuti itengwe pane vari kuitenga vazoiswa kaextra bread. Now imi vana mama imi chamuri kuitawo chiri extra chii maproduct yaflate imwe ndeyekutsvagwa yakakomberedzwa nevhudzi achigoenda kunana regai tinatsotaurira hapana chesina munhu regai tinatso